kusenza amwana ari Mnangagwa Agara basa. ha kusenza isusu amwana ari Mnangagwa junior ipo Tuna video. Na sasa. Tuna video ni. Usa balance. Unafanya hapa. Bimba vakatojukora apo. Ari bimba. Yo bimba agara apo. Ha? Uyo bimba agara apo. Abana. Konde iki. Kwenzakalani? Ha? Muruida zeni. Tukuite sei. Ko uruite sei. Weduka. Wona mbezi ari papo. Ari kufamba zitara zvari kutaura mbezi. Saka yo kuti nini ndine mishonga ini. Une mvumo wekusuda kuti step zvatiri kuita pana. Weduka. Unondizive. Chimbo. Yo unondizive. Ina ndikuzive saka usati step chimboenda kwa ruko. Nira ndipake moto. Paka. Nira ndipake moto. Tipedzerana. Haisi ndite sei? Ndite sei? Paka moto yacho. Wati ndite sei? Paka moto yacho. Anti uda paka mota, paka mota. Weduka. Satore ma video. Why not? Watumwa nani? Ai. Tsano kuti tsano inini? Nondizive here. Kuino ndita sei? Ndati nondizive here. Wakambondona. Nguri mimika. Tukupedzerana izvi. Ndikudisturba chi chandikudisturba chi. Chii chandikudisturba? Chandikudisturba chi? Iso ndikuti shanda imoto kuita zvemishonga isiso. Mimi makagara. Fuck off. Right. Ndopanoswera mwana wenyu anonzi Jera ari papo. Mwanzo. Achiti isusu tikusenzesa mishonga, iye ari pang'anga uye ari papo. Ndamusvikira musango uye ari papo. Mwanzo. Ngapindure. Pimbo ari pasaidi pachona vakagara pasaidi peng'anga. Mwanzo. Vanhu vari kufamba vatsara zvinhu zvisina nebasa rese, so we are working. Iwe uri kuswera zvemishonga. So guys, I don't know, what do you think about this issue yekuenda kun'anga? Varikutonyatsobatsirwa here chaizvo zvekuti matambudziko anotozopera pera or this is just a scam. Is it that vanhu havasi kuda kuzvishandira? Because you see many people from Zimbabwe say, but they don't see the hardships being caused by those in leadership, because kushaikwa kwemabasa, kusashanda kwemari, it's not because of uromwa kana kuti chi, it's because of the economic hardships chaidzo. So I don't know. In my view is that before we go to N'ang'a, that tinoregister kuvota, toenda tobvisa chinhu ichi.